zvakare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Apologies for the poor sound quality. Ndakabatwa neimwe flu inorwadza, but ndadzoka zvekare nemamwe messages. Regai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndiri musikana ane makore 28 ekuberekwa. Mumba medu takazvarwa tiri 4 ende mumba medu ndini first born. Ndakati ndapedza chikoro ndokubva ndazotanga kuaplya basa. Ndakati ndaaplya basa kudaro ndokubva ndazoriwana. Asi pasati papera kana mwedzi yakati one day ndakabva ndatanga kushanda nevamwe vangu avo vandainge ndichishanda navo. Mukomanashi, handizivi kuti chakaitika musi iwowo chainge chimbori chii, because ndainge ndichitoshanda basa rangu nemazvo, basa rangu iro randainge ndichiziva, but ndakangokarukawo ndangoita era, ende era iyi mukoma yandakaita yainge iri era yainge ichizotokosta kampani iyo yandainge ndava kushandira mari yakawandisa. But vamwe vangu avo vandainge ndichishanda navo vakati vaona kuti ndainge ndaita era yakadaro, vakabva vandibatsiridza kuti tinge tichiwandisa era iya yandainge ndaita, iyo yainge yakosta kampani iyo yandainge ndava kushandira mari yakawandisa. Vakabva vandibatsira kuti tinge tichigadzirisa. Takati tagadzirisa era iyoyo ndokubva tavimbisana kuti zvose zvandainge ndakanganisa hakuna aifanira kuti ange achizozivisa masuperiors edu, ende takabva tambozama kuti tinge tichichengetedza chitsidzo ichocho chatainge taita, kuti hakuna aifanira kuti ange achitengesa umwe pamabasa awo atainge tichiita, because mistakes acho ataikwanisa kuita mubasa iri ainge ari mistakes ekuti kunyangwe degree rako raikwanisa kubva ratokanzurwa chaiko, because basa racho randinoita mukoma haritombotendedzi kuti unge uchiita even a simple mistake, because kana ukangogara waita a simple mistake it can even cost someone's life. Handidi zvangu kutaura basa randinoita, but that is the kind of a working conditions dzandinosangana nadzo, kuti once you do a simple mistake panokwanisa kutofa munhu. Saka zvakaitika ipapo mukoma, fortunately hapana munhu zvake akafa, but kamistake kandakaita kakabva kazotokanganisira kambani, kana ndingangoti kakabva kazoburitsira kambani iyo yandainge ndava kushandira mari yakati one day. Zvino mukoma, ndakati ndava kushandira kambani iyi ndakabva ndazonotisa zvimwe zvinhu izvo zvairamba zvichingoitika, but ndisingakwanise kunzwisisa. Mukoma, ndingangoti masituations awa andainge ndichisangana nawo, ndakatanga kusangana nawo masituations awa kubva ndichikura. Ndingangoti paya tichiri kumahumbwe tiri vana vadiki, ndaiti kana ndikangoita kasimple mistake vanhu vose vaibva vatanga kungondiblama, kana kuti paya patinenge tichitamba kana umwe mwana akangoita imwe mistake, inini mukoma ndini ndaizotokwanisa kutorohwa. Let's say paya tinenge tichitamba sevana. I still remember this other story yakamboitika apo pandainge ndichiri mwana mudiki. Tainge tatobva zvedu kuchikoro ndokubva tatanga kutamba panext door pedu, but musi iwoyo tainge tichitotamba takati one day, then tainge tichitamba netennis ball redu. Saka pane umwe musikana uyo ainge abva kune rimwe line, saka iye ainge akauya neraketi rake, raketi riya rinotambiswa tennis. Saka mukunotamba musikana uya akabva arova tennis ball riya neraketi raainge akabata mumaoko. Tennis ball iroro mukoma rakabva ranoputsa window paimba ipapo patainge tichitambira. Asi mai vepamba ipapo patainge tichitambira, zvose izvi zvakaitika ivo vakakwanisa kutozviona, because vakatotanga vatuka musikana iyeye uyo ainge aputsa window ravo. But mukoma, inini ndakazoti ndichibvawo kuseri kwandainge ndichibva ndichitomhanya zvangu kunonwa mvura, ndokubva vatotanga kundirova. Zvinhu izvi mukoma zvakatondinetsawo kuti why ivo vakabva vatanga kurova inini, but munhu wese ainge ari ipapo ainge azviona kuti window iri rainge raputswa nemusikana uyo ainge achibva kune rimwe raini rekuseri.
uyo watainge tichitamba naye tennis musi iwoyo, ende vakabva vatanga kundirova ndokubva vatondidhonza vakabva vaenda neni kumba kwedu. Mukomanashi baba vangu vakati vadzoka kubasa ndokubva vaudzwa kuti inini ndainge ndaputsa windo revanhu vepamba vepanext door apo patainge tichigara. Ndakarohwa mukomanashi, ende ndaiti ndichirohwa kudaro ndainge ndichichema ndichiti dhedhi, inini handisiri inini ndaputsa windo iroro, but umwe musikana uyu anogara kuraini rekuseri ndiye aputsa windo iroro, but ivo dhedhi vangu vakandirova mukomanashi. Kundirova kwacho kwavainge vachindiita, vainge vakandiisa musoro wangu pakati pemakumbo avo vachindirova nemboma. Nanhasi uno mukomanashi nditori nedambudziko rekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kuti ndichifema zviya ndinobva ndatanga kunzwa imwe pain, as if ivo dhedhi vangu pavainge vachindirova I think kuti vakabva vatondipa ma-internal injuries. Kunyange baba vangu vasati vafa ndakatombozama kuti ndinge ndichitaura navo ndichida kuvaudza kuti asi baba, paya makandirova mukandikuvadza, nanhasi uno kunoti kana kuchitonhora ndinobva ndatanga kunzwa imwe pain inenge ichindirwadza. Pain iyi ndinenge ndichiinzwa mumbabvu dzangu, but baba vangu vakasvika pakufa vasina kana kumbondikumbira ruregerero. Zvinhu izvozvo mukoma zvinondirwadza. Kunyange pandainge ndava kuhigh school yainge yava nguva iya yekuti vamwe vandainge ndichidzidza navo mukomanashi, vamwe vacho vainge vava kutanga kupfimbwa, vamwe vachiitawo vakomana, vamwe vachiitawo vasikana, but inini mukomanashi from grade 7 kunobata form 5 yangu handina kana kumbogara ndambopfimbwa nemukomana. Ndakazoti ndava muform 6 ndo kainge kari kekutotanga. On that day zvakaitika ndezvekuti ndainge ndatumwa kuti ndinge ndichienda kunotenga gas. That was the first time kutomiswawo nemurume. Murume uya mukoma ainge achitodhiraivha motikari yake, saka iye akabva andibvunza kuti ko uri kuenda kupi, ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndiri munzira ndichienda kunofila gas, ndokubva andiofa a lift mukoma. Ko ndaigozivei kuti munhu uyu ainge atori nepfungwa dzake dzekuda kundibata chibharo. Saka ndakati ndichida kunopinda mumotikari make ndainge ndichida kunogara kuback seat. Iye akabva ati no, uya ugare kufront seat, because kunyange inini kwacho kwandiri kuenda handisi kana kutombokuziva. Saka ndiri kuda kuti mukunofamba muya iwewe unge uchizondidirecta uko kwatinenge tichifanira kuti tinge tichizoenda mukoma. Ndakabva ndapinda mumotikari iyaya ndokubva ndagara pafront seat, but chandakazonotisa ndechekuti the moment yandakangopinda mumotikari make iye murume uya akabva atoloka madoors ake mukoma. Zuva iroro kana nanhasi ndikatanga kurifunga ndinobva ndanzwa mweya wangu uchienda kure, because zvakazoitika ndezvekuti murume uya akati aloka madoors ake, ende madoors emotikari yake ainge achingo unlockeka chete on the side radriver chete. Ndakatombozama kuti ndinge ndichivhura madoors but akaramba mukoma. Apa murume uya akabva atanga kutomhanyisa motikari yake. Ndakarwadziwa mukoma because zvakazoitika ndezvekuti akabva azodhiraivha achinopinda mune chimwe chisango. Tava muchisango muya ndokubva azoburitsa banga. Akati andiburitsira banga ndokubva andiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichikurura nhumbi dzangu dzose. Ndakabva ndaita sekudaro because banga iroro mukomanashi ainge akatoriisa pahuro pangu achindivhundutsira mukoma. Ndakati ndapedza kukurura nhumbi dzangu dzose ndokubva atanga kundidhonza achindiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichibuda panze. Akaita zvekundidhonza from the passenger seat kusvika azondiburitsa nekusiti kwadhiraivha. Takati tava panze kudaro mukomanashi, murume uya ndokubva azondidhonzera kuenda neni mune chimwe chisango, ndokubva azotanga kundibata chibharo tiri muchisango imomo mukoma. Saka minyama yangu mukoma ndikangoti yakatangira kubva pandainge ndichiri kupuraimari. Saka zvinhu zvekuti ndinongoramba ndichingosangana nazvo mukomanashi. Chimwe chinhu ndechekuti inini mukoma I don't know kuti kusakwanisa kubata zvinhu mune zvakanaka here, but chese chandinenge ndabata mukoma chinobva changoita like kungosakara. So let's say kana ndikabva mukutenga foni ndinongokaruka mukoma ndadonedza foni iyoyo,
handisati ndambotenga foni nyowani. Within 2 months foni iyoyo inofanira kuti yange yava kutomboenda kunogadzirwa. Foni dzose dzandinotenga dzichiri nyowani mukomanashi dzinopedzisira dzava kuita kunge foni dzinenge dzakatengwa maybe more than 4 years ago. Kana ndikatarisa vamwe vangu vandinoshanda navo vanhu vekuti vari kuita zvinhu zvepenyu, asi kana inini ndakazvitarisa mukomanashi nebasa rangu randinoita, kunyange zvangu ndisingade kutaura basa iro racho randinoita, I feel as if I am doing nothing mukoma. On many nights mukoma I have felt kuti zviri nani kuti ndinge ndichingotora upenyu hwangu, because nemakore awa andava nawo mwana handina. Ndingangoti marelationships ose andinopinda maari nevanhurume, handisati ndambopinda mumarelationships nemurume anenge asiri murume wemunhu. Most of the times kana ukazoona murume ava kutotanga kutondipfimba, murume iyeye anenge atori murume wemunhu. Like zvakazoitika kubasa ikoko, pane vamwe manager avo vakazofind out kuti ndainge ndaita that mistake kubasa, saka ivo vakabva vatanga kundithreatena kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitopiwa a warning letter, and ivo vakabva vandozondiudza kuti there was another way kana ndainge ndisingadi kusaina that warning letter iyo yavainge vakaisa patable pavo. Vakabva vandiudza kuti kubva zvandainge ndakatanga kushanda pakambani ipapo pandainge ndichishanda, because ndakatanga kushandira kambani iyoyo as a student, ende vakabva vandiudza kuti panguva yacho yawakatanga kushanda pakambani panapa zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichikupfimba because you were still a student, but now zvawakagraduata I think kuti it is high time kuti ndinge ndichikuudza everything that I feel about you. Inini ndikuda kuti unge uchizova mudzimai wangu, but mukoma, those words I had heard them before. Ndakabva ndangoziva kuti ivo vainge vava kutotanga kutondishandisira advantage yekuziva kuti in the past pane mamwe mistakes au andakaita ekuti kana akazivikanwa nevamwe vakuru vekambani mukoma, kunyangwe degree rangu chairo ndinokwanisa kana kuzotori loser. Zvakazoitika mukoma nachi ndezvekuzoti inini namanager vaya takabva tatanga kudanana. Nanhasi uno mukoma I don't even know kuti relationship yangu namanager ivavo inganzi irelationship here kana kuti ndiri munhu wekuti ndiri kungoramba ndichingobatwa chibharo nevarume vakasiyana siyana. Handizivi kuti kana ukagara wabatwa chibharo nemunhu wekutanga uyo anenge akubata chibharo zvinoreva here kuti pose paunenge wava kufamba kasi pane saini inenge yakanyorwa pauri kuti iwewe you deserve kuti unge uchizobatwa chibharo, because ndo zvinongoitika kwandiri mukoma. Like I told you kuti inini ndiri munhu anongogara angori depressed most of the times. Ndinokwanisa kutongoendawo zvangu kumaclubs kuti ndinge ndichingorelaxa my mind, because mukoma everything that I am going through kana ndikasatonwa doro ndinokwanisa kuzotosvika pakuzviuraya. But what I have found out is that on many mornings when I wake up, dzimwe nguva mukoma ndinotoona kuti nzvimbo yacho yandinenge ndiri kusvika kwandinenge ndakaita kumba kwemunhu iyeye wandinenge ndakarara naye zvinenge zvisiri zvinhu kana zvekumbotenderana, but ndezviya zvekuti munhu anenge atongoona kuti munhu uyu anyanyisa kudhakwa. Sometimes anokwanisa kungokuoffer lift, then mukunokuoffer lift memuya unobva watoabuswa. Zvinhu izvi zvakatomboitika kwandiri mukoma, because ndakazongokaruka doro riya rapera apa I was in the middle of nowhere. And mukoma, the most painful thing about it ndezvekuti munhu wacho uyo ainge andi-abuser up until today I don't even know that person, because zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti pacho pandakazopepuka I then found out kuti zvese zvainge zviri pandiri zvainge zvichitorakidza kuti ndainge ndiri munhu uya ainge atobva mukuita bonde nemunhurume, because mukati mangu mukoma mainge mutori neprotector iro rainge rasaririra, ende protector iroro rainge rasaririra raitorakidza kuti pane munhu ainge atorishandisa pandiri. Even up until this day I don't even know kuti munhu iyeye mukoma nashi akazondibata chibharo ainge ari ani. Makore ose awa kusvika muzuva ranhasi handisati ndambobatirawo pamuviri.
asi chinhu chandakangokwanisa kungobata chete chirwere ichi chiriko mazuva ano, zvekare nezvimwe zvirwere zvepabonde zvandinongotiwo kana ndasanganawo nemurume wandinenge ndasangana naye, kana ndikaonawo kuti ndinenge ndatapurirwa chirwere, ndobva ndangoendawo kunozvirapisa. Sezvo ndiri munhu wekuti handikwanisi kana kugarawo murelationship for more than 2 months. Inini kutonzi ndanzi ndagarawo murelationship, at least kana relationship iyoyo ikalasta for 3 weeks, ndinenge ndichitoti ndimwari wangu. Mukoma, handizivi kuti ijambwa rakaita sei rakaiswa pandiri, handizivi kuti munyama wakamboita sei wakaiswa pandiri. Mukoma, situation yangu kunyangwe kwandiri inini isituation yekutoti inondiconfusa zvekutoti ndinotoshaya kuti kana ndichida kuenda kunobatsirwa ndinotanga kutobatsirwa papi chaipo, because as for my mother is still alive, but inini naamai vangu hatitomborina kana relationship zvachose. Zvakaitika ndezvekuti pandakatanga kushanda ivo amai vangu vakazoti yava month end, at that time ndainge ndava kugara ndega, ndakangoti ndichingobva kubasa ndokubva ndatoona kuti motikari yaamai vangu yainge yakatopaka pagate apo pandainge ndichirenta. Then ndakabva ndazopinda navo mumba, ivo amai vakabva varamba kupinda neni mumba, ndokubva vandiudza kuti chavo chete chavainge vachida kunzwa kubva kwandiri ndechekuti on each and every month ndichange ndichizovapa mari, vachinditi vainge vachida mari yavo iyo yavainge vakashandisa mazuva andainge ndichienda kuyunivhesiti. Mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. I am just a confused person. Please, kana muchizivawo kuna anyone anokwanisa kundibatsira, ndibatsireiwo hama dzangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Hei, zvakangooma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section. Kune avo vandisiri kukwanisa kupindura kuinbox kwangu, ndongoti my apologies nekuda kwekuti flu yacho yakaita kundibata chaiko chaiko, but I'll be back with another episode.